Makadini makadini rudzi ini kuno hupenya. Nhasi ngouya kudzidzisa pamusoro perurimi redu Chikangozveko. Nguchitsanangura nekupatsanura zvizere maringe nemanyorero nemadudziriro eungumera yakunosevenzesa muChikangozveko. MuChikangozveko pose pakoisa ungumera ya to, tu, te, ta, ti yaiva iri muChishona. Apa ndiri kutsanangura ndakabambanidza ChiShona neChikangozveko kuva chinhu poshi. Ndinodaira mose makagamuchira ungumera yakokamboposhera pamuronga uno yaitsanangura mavambiro eungumera to, tu, te, ta, ti na ndo, ndu, nde, nda, ndi muChishona. Kuchireva yakabva kumusiki vachidzidzisa madzibaba edu ruri rurimi chohuvamba umbeya. Haina kuuya mururimi redu ichidzidziswa serurimi reChikangozveko asi yakauya ichidzidziswa ungumera idzi serurimi roumbeya kubva pashoko raida kugadziriswa remwana wamambo wasvika hombure mha pakazobva shoko rinonzi hombarume. Mwana uyu ainzi Tonde. Saka husvene pahwoigadzirisa mambo vasvika vagone kurungamisa mhou dzezvinunuro mavowels pamudaidzo uyu unonzi Tonde. Ndopawakamudzidzisa madudziriro eungumera iyoyi zvakanaka kana iri muumbeya chohuvamba. Saka pashoko Tonde muhusvene hwakadzidzisa mambo vasvika baba vedu isusu kunzi kana modudzira ungumera iyi zvakanaka muumbeya inonzi tondu. Chikonzero mhou dzezvinunuro mavowels anofanira kurumbirana namazvo kubva kuna o, u, e, a, i. Kana muri muumbeya o anonzi ho, u anonzi hu, e anonzi hemu, a anonzi hanhu, i anonzi hip. Saka mashoko iyaya ezvinunuro anofanira kurumbirana namazvo. Ngosaka isusu pose pakunopupurira shoko nerunyoro pasina mhou dziri kurumbirana namazvo saizvozvi kubva pana o, u, e, a, i kunosiya kamukana kadiki kanoonesa mhou idzi dziri kupa ungumera hadzina kurumbirana namazvo nemuronga wadzo. Asi kana ari midaidzo yevanhu kana rurimi hakusiye mukana pakupupurira nerunyoro. Chikonzero rurimi nemidaidzo yevanhu zvine zvikokoko saka hausiye mukana ngozvakwakadzidziswa nomwoyo muchena izvozvo. Zvino ChiShona changa chodudzira ungumera iyoyo ya to, tu, te, ta, ti ichiseedzesa chakaminamiswa ti. Saka isusu mururimi redu reChikangozveko hakusevenzese mareplacements anonzi mareplace t, replace w, replace q, replace l, replace x. Mururimi redu reChikangozveko hakumasevenzese. Chikonzero kokagara kozarurirwa nekupuwa muronga wakajeka wakarurama wemadudziriro erurimi redu kusiri kusonganisira zvakaminamiswa. Saka pose paiiswa neChiShona to, isusu kunogona kupaisa ko kana ku zvichiengerana nezviri kureva shoko racho. Somuenzaniso, kana kuri kureva pairehwa nechiShona kunzi tiri vazhinji, tiri vazhinji. Kana kuri kuzvireva nemuchikangozveko chedu kunodudza kori vazhinji kana kuri vazhinji. Saka paiiswa T unogona kupaisa ko kana kupaisa ku. Kouya pamwe paisevenzeswa T somuenzaniso wokureva ndi, Shona payaireva ndiri kutonhorwa, ndiri kutonhorwa. Kana wakududzira ndiri kutonhorwa muchikangozveko, ndi anobva ava ngo. Pose panosenza ndi kana ari kuvamba kweshoko unoisa ngo. Saka panobva padudza ngori kudonhorwa. To uye anobva ava do. Saka ngori kudonhorwa. Ngo chiShona pachinoreva ndiri kutonhorwa. Chikangozveko ngori kudonhorwa. Saka maona panzvimbo iri kuiswa T pane pamwe pari kuiswa T kana ari kuvambira shoko kuri kuvamba kweshoko une mukana wekupaisa ko kana ku. Asi kana ari muchive meshoko pakati pechirevo kana pakati peshoko kana Shona ichirewa unongochinja T uye ova woisa D ipapo. Saka ngopamwe panosevenza zvekare manyorero nemadudziriro muchikangozveko paisevenza T nechakaminamiswa ichocho T muchiShona. Kouya pandii ngombopatsanangura nezvapo. Ndii kana ari wokureva ari kuvamba kuvamba pashoko unoisa ari ngo. Asi kana ari muchive meshoko unoisa maengerano maererano neari kuburitsa ungumera ipi iyo unongochinja pana ndii kana ndoo kana ndee woisa nge. Unoisa ng hauzoisa nd. Chikonzero mururimi redu rechikangozveko kuchibva pakuzvidzidza kururimi reumbeya N na D havarumbirane. Kunyange vese vakanaka kuchivasevenzesa asi havaenge padyo nepadyo, havabudise ungumera vakabambana. Saka kuumbeya chohuvamba panodudza ndi ndo ndu nde nda ndi unongoisa ndure ho ngo ndo ndure hung ndu ndure hem nde ndure hanhu nda ndure hip ndi. Saka anonzi ndure ngo d. Saka maona umbeya hunongoburitsa ungomera yandoo uchingoisa iyeye ari ndure haazonzi d chikonzero ane manyorero ake nechimiro chake anonzi ngondure haazonzi ngod. Saka isusu pachikangozveko panoiswa paiswa n na d isusu kunoisa n na g. Somuenzaniso kana uri kuda kududza nechishona paidudzwa nechishona ndiri kuenda ndiri kuenda handimaona wavamba nandii kwozouya ndee ari muchive umu ndiri kuenga ishoko poshi iroro kana uri kuridudzira muchikango zveko unobva wadudza ngori kuenga Mona ndii wokuvamba uyu ngo ava ngo. Chikonzero ndii kana ari wokuvambira kuvamba kweshoko unoisa ngo. Pese panovambira shoko paunovamba nandii muchishona muchikangozveko unoisa ngo. Kouya ndee ari kuwanika uyu ari muchiwe meshoko pana ndiri kuenda ndee iyeyo unongoisa ari nge. Saka panobva pabuda muChikangozveko ngori kuenga. ChiShona chidudza ndiri kuenda. Saka ipapo ngomafambiro akunozadzisa pakududzira ungumera yedu muChikangozveko. Kouya paisevenza paiswa chakaminamiswa W isusu kunopaisa U. Chikonzero W ishoko rinoreva double U. MuChikangozveko U anomirira hongu, idi, gamuchira. Saka hongu anongosimba ari hongu. Hongu haawedzerwe. Hongu anongova hongu. Ose mashoko anozouya mushure akubva kuna vakaipa. Saka replace W chakaminamiswa W changa ranga riri shoko ranga raminamiswa rawedzerwa raiswa muboka rokusevenza nemashavi uye raimutsa nhari. Nhare, nhare muono unovakaipa. Saka isusu kuri kudzidziswa kurumuke kubva pakusevenzesa mashoko ane nhare, mashoko ane muono unovakaipa. Kana kobvisa korumuka kumashoko ose iyaya ane nhare dzinovakaipa mururimi redu, kuva nemukana wokuona namazvo, kuva nemukana wokuzadzisa zvinhu nemufungo wakanaka nehana dzakachena. Saka kuri kudzidziswa kudai kugone kurumuka kubudirire pakupupurira umambo nepakusevenzera Musiki muumambo hutsvene kuchisevenzesa rurimi rakachena risina chipomera. Saka sezvangorewa paisevenza paiswa chakaminamiswa W isusu kunoisa U. Ngo kana pari kuburitsa semashoko anodudza rwo, rwu, rwe, rwa, rwi kana ko, ku, kwe, kwa, kwi ese mashoko akadaro iyayo kunoisa paiswa W kunoisa U. Kozouya paiswa paidudzira ungumera ya bwo, bwu, bwe, bwa, bwi kana mbwo, mbwu, mbwe, mbwa, mbwi. Paiswa W paye isusu kunopaisa G panobva paburitsa bwe. Somuenzaniso Zimbabwe. Shona yaibva yaisa pana bwe yaisa BWA. Isusu mururimi redu reChikangozveko bwe kunoisa BGA ngopanodudza bwe ipapo. Saka kuona masevenzero nemasevenzesero eungumera nemhou pakupupurira mururimi redu reChikangozveko. Saka ipapo pari nhunha bedzi ngo pangoona panoda kunyanya kuchenjererwa mukunyora kana kuri kududzira ungumera dzedu. Paiswa chiShona T kune mukana wekuisa ko kana ku kana kuri kuvamba kweshoko zvikuru. Kana mamuchive meshoko umu muchive meword unenge waakuisa D zvakuengerana e, ungumera yabuda ngo te here woisa de ngo ta here woisa da. Somuenzaniso ukadudza shoko rinodudza tenderera tenderera nechikangozveko unobva wadudza dengerera dengerera saka ngomazadzisiro akunozadzisa nawo pakududzira ungumera dzedu. Saka kochenjerera pakoisa ungumera pakoisa chakaminamiswa T paungumera ya T. Isusu muChikangozveko hamuna ungumera ya T. Panzvimbo ipapo kunoisa ko kana ku kana kuisa de do du de da di paiswa T. Koya pose paiswa e, runyoro rachakaminamiswa W isusu kunoisa U kana kuisa G zvichiengerana shoko racho rakamira zvakadii. Paiswa, panoiswa G ngozvangomboreva Zimbabwe. Asi paiswa ma, e, pa, pa, kunoisa ma-u ngo zvakafanana nekureva kwedu, e, kwako kana rwodzi nemashoko akada kudaro iyayo. Kana kukadaro kune kwobudirira mumbiri youmambo. Nhengo.